It's why that's you, brother. Are you seeing Are you seeing Guru is young as such. Guru is family. Shashino itama je timu rangu rekumbara ndo dada naro nekuti ndoko keto kwangu ende takarongeka zvatinoita ndezvekuti tikationa time tinayo usiku urefu tikatida tombotita eutombotano chaivo varipo vasati vatombochimhanya vanenge varipo manje chakuti anditi but tikatiwo munhu one apa zvinobuda anditizvo ndosatozokufarira pesoni mangoma chinozoona hip hop yange yawanda time dzadzakare kanimbomisoni peso yemangoma saka tochinwani mare mase vanticha vandikadzira chivi varukanda zvinhu release to him. China, you know the akasisina kana kumanya kutambapa ndiri mutiki mumwe waniya nushambapa Nekuiwaya ayanto matakanana muri kutamba nejazi muri kudzanasana aivaisiva vaudzana I remember telling my kids of House of Arts. They was going to get shit and family has actually. So far, we got shit. People want last one. That's shit toy. Next one for that. Alright, child. When I get to what Waka in a mind every day. Waka in a style every day. Waka in a pattern and bro, I never pattern. Waka in a pattern, the gun is one of the Babylon, not a boy, I can do this about Babylon. I can come out and come out in the command. And the back on the book of the contact. I can do that and do what Farura, Farura, come on, you know, if I don't want somebody to get them bro, and it's to be If